Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Hosiah Chipanga vochema vachiti Zanupf Ed team yevarakashi iri kuramba kuti vaimbe musuwo independence. Vanyora ivo vachiti ivo ndine urombo pamwe nekurwadziwa zvikuru, hama neshamwari pamwe nevatsigiri vangu, kuti kunyangwe zvazvo ndiri chizvarwa chemuimbi wemuZimbabwe handisi kubvumirwa kuimba nevamwe kuti tipembere 44 years tawana rusununguko kwamurambinda manicaland kumusha kwangu, nekuti varongi vekuministry of information vati ndinosvoropodza hurumende. Zanupf ndo iri kuramba ichiti vaHosiah Chipanga vanosvoropodza hurumende. Munongoziva mega Hosiah Chipanga ngoma dzavo dzakawanda dzinotaura chokwadi, zvinova izvo zviri kuita kuti Zanupf irambe kuti vaimbe. Mumwe munhu uyu akati your music is nice, your music is nice, your message is clear, you are against corruption, you are against looting of public funds. Ndo zviri kuita kuti varambe kuti muimbe. Aripo mumwe munhu uyu akati we are still celebrating Independence Day in Zimbabwe. Why? Because vanhu hatina kusununguka, saka zvakangodhakwa. Imwe munhu akati imi kwachu mapombi acho motora, ndo zvavanoita kuti imimi vachiramba kuti muimbe because munovaudza chokwadi. Mumwe munhu akati muri hero yedu vachipanga musarwadziwe. Mumwe munhu akati manje kuna Victor vanoenda here ava. Mumwe munhu akati life goes on vachipanga siyanai nazvo. Mumwe munhu akati ibvai matiburidzira imwe nyowani muchivatuka. Mumwe munhu akati so the independence is for Zanupf not Zimbabweans. Mumwe munhu akati that's another hit song coming, ndokuzivai you shall sing this again. Mumwe munhu akati Dr. Hosiah musasvoropodze hurumende, munongotaura chokwadi. Ndo zvavari kurwadziwa nekuti vari kuti muri kusvoropodza asi muri kutaura chokwadi. Zanupf haidi kunzwa chokwadi, saka rambai muchiimba chokwadi. Mumwe munhu akati they don't want to hear the truth. Mumwe munhu akati musazvinetse Dr. vachipanga, hapana zviripo pagala iyo matuzvi chete, muchaimba kana tasununguka zvemashuwa izvo zvakadhakwa. Mumwe munhu akati as long as you say truth, as long as you stay true to yourself is better than to be told what to say or to do, because there is no freedom in our beloved land. Freedom belongs to those who benefited from the ruthless and cruel. Because you speak the truth always, that's why a government rejects him and block him. Dziri nhema here munoimba nezvepolitics, musaimbe nezvepolitics ndokuti zviite. So I don't know guys, not kudikish. Mumwe munhu auya akati independent is not for everyone in Zimbabwe, it's for Zanupf. Mumwe munhu akati very unfair of our organizers, shame to Zim politicians, it's either you are with them or out. Vari kureva Zanupf because kana uchiimba uchitaura chokwadi which means une uchinzi uri kutuka Zanupf, uri kusvoropodza Zanupf. Zvinongoita Hosiah Chipanga ngoma dzake munodziziva mese, dzine mukurumbira, ndilegend, asi problem ndeyekuti vari kudedzera kuti uri kutuka Zanupf. Zvinova izvo zvine vamwe vari kudedzera kuti nemiwo vachipanga imbai ngoma dzenyu musanange politics because imimi hamusi munhu wepolitics. So guys, handizivi kuti munoti kudini. Hazvo ndachikumbira kuti mucommente down below mutiudze kuti tiri independent here muZimbabwe, because kana vanhu vachinzi vasaimbe nezvakati uchiminzi hatina independent muZimbabwe. Ndo zvazvitaurwa nevamwe vachiti vaHosiah musarwadziwe, chingosiyanai nazvo because independence yacho hatisati tanyatsosununguka, muchazoimba kana tasununguka muZimbabwe. So guys, thank you so much. Don't forget to subscribe to our channel. Tinokutendai zvikuru.